Wakambozvibvunzawo here kuti chii chinoita kuti vanhu vainyatsodanana zvakanaka-naka varambane? Mushure mekunge varambana vanhu ivo vobva vadzokererana, asi pavanodzokererana havaiti nguva yakareba vachidanana, unozonzwa kuti vanhu vaiva varambane futi. Pane secret yakawanda yandoda kuti ugare waziva ende inozokubatsira mangwana. Chakaita kuti vanhu ava varambane inyaya yekuti vakaona kuti pane zvakati nezvakati hatichapindirani, saka zviri nani kuti terambane. Asi chakaita kuti vadzokererane vachizorambana futi vasina kuita nguva yakareba vachidanana inyaya yekuti chakaita kuti vadzokererane hakusi kuti vanga vagadzirisa zvinhu zvakaita kuti varambane, asi chakaita kuti vadzokererane mamemories. Ndoda kupa muenzaniso unokubatsira kuti uone udzamu hwemamemories kana kuti mamemories ari powerful zvakadii. Ndoda kupa muenzaniso wekumamisha, vanhu vakambogara nevabereki vechikuru kumamisha, kumaruwa, kumaruzevha. Unoziva here kuti kune vanhu vanogona kuramba kuti imba yakati ipwanywe kana kuti muti wakati utemwe muruwanzi rwawo. Anoti no, ndapota musaputsa imba iyi, ine zvainondifungisa kana ndikangoitarisa so. Handitiri kuona. Saka mamemories ndiwo anoita kuti asada kuti imba iyoyo ipwanywe. Zvokuti mamemories ainawo nemba iyoyo anomutatidza kuona kuti imba iyi yashata, haichapindirani nezvawakazvinyowani zvaamuruwanzi irworo. Mamemories anomutatidza kuona benefit yaachawana kana akaputsa imba iyoyo yekudhara oisa chivakwa chinyowani chinomupa benefit. Ende mamemories anomutatidza kuona kuti hapasisina chauri kubenefita paimba iyi, asi wakangoita hold on kuzvinhu zvaunofunga kana wakatarisa imba iyoyo zvakamboitika kare. Ndo zvinowanzoitika mumarelationships. Pese panotanga kudanana vanhu, rudo runotombopisa nekuti munhu wese anenge achiri kupretenda achihwandisa unhu hwake. Saka vanhu vachitanga kudanana vanotombopisa vachinakirana vachidanana zvokuti vanotombotenderedzana musoro. Asi pavanozotanga kunyatsoita nguva yakareba vachidanana, vanozotanga kuona maflaws kana kuti mared flags. Otanga kuona zvinhu zviri dhipi nezvemunhu waari kudanana naye, zvekuti anosvika pastage yekuona kuti zvakakodzera pana pakuti tichirambana. Asi chinozoita kuti vadzokererane manje anenge mamemories ezvaye zvakambovatapirira kumashure. Saka pfungwa dzake dzinenge dzichiti pane mukana wekuti tigadzirisane kuti zviya zviitike zvakare. Mamemories anotatidza munhu kuona kuti hapasisina zverudo, hapasina zverelationship. Ende mamemories anokuvhara zvokuti hauoni kuti hausisiri kudanana nemunhu, asi uri kudanana nezvinhu zvaakambokuitira kumashure. Muenzaniso iwo ndogona kuupa zvakare zvakafanana nekambani hombe yaimbobata vashandi zvakanaka, ichibhadhara nenguva, ichipa vanhu mabhonasi nemasalaries achiuya nenguva. Kambani iyoyo painotanga kudonha, kune vanhu vanoramba vakabatirira pakambani iyoyo nekuda kwemamemories netreatment yavakambopuhwa nekambani iyoyo vachiti zvichanaka. Asi kozoita vanhu vanokurumidza kuonera kuti hongu kambani iyi yakambotibata zvakanaka asi yaakudonha, hapasisina zvekambani apa. Vokurumidza kusiya, vototsvaga mamwe mabasa, votoita move on. Asi kuna munhu anoramba akabatirira zvekuti anosvika pastage yekutengesa zvinhu zvaakatomboshanda nemabenefits aakawana pakambani iyoyo, omapedza achienda kubasa kusiri kuuya kana pay, achiti pay ichazouya. Kambani inosvika pakuvhara yaane gore isikabhadhari vashandi. Zvokuti unomubvunza kuti iwe gore rese uchienda kukambani yanga isikabhadhare waimbodii? Iye aingodaiwa ndaifunga kuti zvichanaka, ndaifunga kuti ichadzokera sezvayaimboita pakutanga. Saka chakaita kuti munhu ashingirire achikuvadzwa nedamage yekambani yanga yaakudonha, mamemories emabatirwo aakamboitwa nekambani iyoyo. Kambani iyoyo ichakanaka, asi vaiva vanokurumidza kuona vosiya zvichakanaka, vanhu ivavo havasafi damage yakanyanya. Saka ndo zvinoita mumarelationships, munhu anoramba akabatirira pamamemories achiti zviya zvichanaka futi, asi relationship yakutokuvara. Asi anokurumidza kuona kuti hapasina zverudo apa, hapasina zverelationship apa, munhu iye haaiti damage yakakura than kuti unorambana nemunhu wodzokererana naye wozoona kuti hapana, maybe atokupa imwe damage irimo mozorambana futi.
Saka usati wadzokerana nemunhu, nyatsoita make sure kuongorora mwoyo wako woona kuti reason iri kuita kuti ndidzokerane nemunhu uyu inyaya yekuti agadzirisa zvaakatadza zvandakamurambira here, kana kuti inyaya yemamemories andakambofara nemunhu iyeye kumashure ari kuita kuti tidzokererane. Ukanyatsonzwisisa ipapo zvichakubatsira kuti usaita mistake 1 ka 2. Zvandiri kutaura panapa zvakamboitika here kwamuri, ende situation yacho makaigadzirisawo sei? Tiudzewo mafungiro enyu nezvamakasangana nazvo mucomment section, tibatsirane.